Right, kana uri pane ningirikini chibva wangoisa kana unawo waibata 14 August akudyiwe rinopisa. Pane nyaya iri kutenderera iri kunetsa yekuti Hichilema ari kuatakwa left right center. Kune yanga iri ruling party yekuZambia yakumuataka iko zvinezvi. KuZimbabwe kune imwe iri koko. Saka vatotanga vari kubatsirana kuda kunoti nase kunomusanganisa kuda kunomucrasha pakati. Ndo situation iri kuitika iko zvinezvi patototaura iko zvinezvi zvemuZambia nyaya dziri kuitika kozi vamwe vari kuzobuda vachisimudza mafacts ekuti Hichilema ne problem yekuda kublame vanhu pakuti ari kuda kuti imimi because of chakati ndimaziva zvinhu zvidai so but iye ndo saka ari kutori pabasa iko zvinezvi ngaatofixa zvinhu izvozvo maproblems ari kuti akasiyiwa neparty yekumashure ato maproblems ake kunoko kuZimbabwe vari muto iwewe uri zvinhu zvechingotaurwa nenyaya yamamwe magogo anenge achizobuda security threat what zvakawanda zvine zvingotaurwa zvisingaperi about that Hichilema guy. Now ndiri kuzoona uyo former MP wekuZANU-PF anoitwa Honorable Zivu ari kuti respect the Zambia's president, his crime winning as an opposition leader, not supporting revolutionary politics. He is smart, rich and corruption free. Zambians may face a painful phase but change is coming because kune mamwe matambudziko ari kusangana nevanhu vemuZambia macho imomo. Saka pari kunzi vagona vari kusangana netumwe tuma problems but shanduko ichaita sei ichauya siyana naye but nyaya inoitika ndeyekuti vanhu vanenge vakuti aiwa imi mana Zivu nyarare bosi mukutsvaga dzvene mukutsvaga vanhu vekuzotamba navo vakuda kuzoita navo material in future since iwe usisiri relevant wakabviswa wakabva kuZANU-PF wakungorotomoka uchitaura zvese zvese. Vamwe vari kuzobuda vari kuti nonsense, that guy is corrupt to the core, there is no economy in Zambia, they don't even have sewage system. Iye ndo vapindura Zivu vachakati you are not only stupid but mad. Anzori kurwara, there is no such a thing zokutaura. Wari kuti the HH for his stance he calls a spade. Vetumbwa vanotsamwa nazvo, you see, ndo nyaya dziri kuningina. Zvakawanda zviri kutaurwa. Hichilema anenge atori pama1 akatargetwa iko zvinezvi ndo ziso rakangotaura totara zvitu zvemuSouthern Africa iko zvinezvi nde talk of the town kwese konongo wamwenda vari kumutargeta cause iye akakombwa netimu rema-revolutionary parties. Iye asi revolutionary party, iye Malawi ma-opposition forces akatopinda, saka vanenge vakaita kutargetwa but wekumalawi anyanyisi kuda kutamba nevanhu pamwe nyaya yaudze kuti mishonga yainozikanonzi anogona kutokuroya ukafa. Saka ndosaka dzimwe nyika dzisingatauri nezvekumalawi but Hichilema vakanonga anenge asina mushonga manje anenge asina chikwambo, saka ndiwo vanenge vachidherera bosi vanoona akapfeka zvinhu zvekuchechi achitanga anenge aenda kuchechi. Saka ndo nyaya iri panapa vamwe vari kuzobuda kuti mudefend ameno guys mukuionawo sei nyaya ipa yave iko zvinezvi because vamwe vari kuti anzi ari kuda kuramba kuuya kuSADC summit chinji saka anzi ari kusabotage, vamwe vari kutoti anzi ari kuda kuti achitobvisa ED. What do you think panyaya iyi guys?